ndokuva anditi ko chimborowaka atape wawawo asati nambona ende asati namboona asi test yewawawo uyu manzwira andakada kunoita waida kunotesta like tea. Saka ndakamhanya kusvika ndava padhuze naye buda munda udaiso iye achibudawo munda ndakaenda kuona munhu apakisina zvoti ndega ndakatombotaura ndega kuti ndandine munhu here ende zvinhu zvaitika here ndiri kuona here kumboudza mhuri yeZimbabwe kuti chinhu chinonzi chipoko chiriko ende chitoriko riwo. Yes, tisangana zvakare mhuri yeZimbabwe. Right now tasvika pamabhaua business center iriyo nzvimbo inogara mukomana uyu anonzi Vuso Matoto Naika. Saka toda kuti akutsanangurirei zvizere zvakaitika zvese. Aiwa Vuso, ungatsanangurirawo here mhuri yeZimbabwe zvakaitika zvese wapinda mumaronderana 9 p.m. uchibva kwaMurewa? Right, ndakasumuka kuMurewa kuma7 ndikapinda marundira kuma210 ndichipinda marundira kuma210 ndakasvikoudza munhu wetransport yanga ndinayo kuti andiburutsire padombotumbo. Ndakaburukira padombotumbo ndokubva ndanopinda mubhawa rinonzi Tutani anova mabhawa ari padombotumbo ipapo. Ndasvika ndapinda mubhawa imomo ndakasvikotenga koti rangu redoro then ndakagaramo zve10 minutes ndokubva ndawana munhu akauya pangandiri achiti anondiziva ende chiso changu akasike kutanga kuchiona kwaari. Ininiwo futi fesi yake futi haina kuita kekutanga kuiona. Ndaita sekunge munhu wandakamboona asi kusazoziva kuti ndakanga ndakamuonera kupi. Tichita sekunge takamboonana kana takambova tese zviya zvekungoti mune makambotarara mese but mozopesana. Ndozvangaitika ipapo. Saka after that takatanga kukurukura. Pakukurukura paipai ndakamuudza ndikati inini ndiri kutobva kwaMurewa ndokwandiri kutobva ndandamboenda kumusha kwaMurewa. Iye ndokubva anditsanangurira kuti uri kubva kwaMurewa inini ndokwandiri kutobvawo futi kwaMurewa. Handitonawo time ndasvika. Ndasvikoburukira panapa nekuda kwekuti ndashayiwa transport ndachika kufamba manheru. Pandati ndikati ndozvandatoitawo futi ndatozivisawo futi kuti nditese ndifambe kwakasviba. Iye ndokubva anditsanangurira kuti plus inini pese pandinotouya ndichibva kwaMurewa ndinotosvikira munomu because munomu ndo munhu munoita se munotondinakidza saka ndinotombotanga ndasvika nekunomu munondiitira. Pandati saka ndokubva ndamuudza zita rangu paya ndikati indonzi Vusa ndo zita rangu. But alright, zita rangu ndandisingaziva asi chiso chako ndochi chandakamboona. Zvadaro takatanga kutandara tichitaurawo nyaya. Mukutaura nyaya mwamuya iye aive neduru rake rainwa anga nekapaindi kari kebrown. Ndombokubatai muromo ipapo. Wawa hwainwa ndiko wakanyorwa zita ripi mungaitewo ruzivo here ipapo? Wawa hwainwa zita handina kumbocherechedza chibhodhoro chake kuti chakanyorwa zita ripi asi chandaingoona kakangori kapaindi kebrown. Right. But hamuna kumboita here zvekuti timbonzwa munoziva zvidhakwa zvinofanana Wawa zvekuti anogona kuti timbonzwa munongoziva tinimani Wawa saka makambotese here Wawa wakewo kana kuzve zvingopanana kana wenyu makambombawo futi here zvino ichocho chokwadi. Pane pandakabuda ndine Wawa wangu ndikambonomira ndiri mune rimwe bhawa ndamusiya ari mubhawa manga tiri imomo. Ipapo ndakadzoka ndichida kutenga umwe Wawa ndokubva anditi ko chimborowaka ndokubva ndangobata paindi rake pandatesta. Saka pandakada kuti ndinwe kudai ndakabva ndamudzosera Wawa wake because hauna kupindirana newanga ndichimwe. Alright. Saka ndodzokera zvakare paWawa. Test yeWawa yaitesta seWawa watinoziva here kana kuti waitesta seWawa? Type yeWawa asati namboona ende asati namboona asi pamwewo seWawa uri kungopinda ndakafungirawo kuti pamwewo munhu anonwa hwepamusoro Wawa wandisingazivewo wandisina ruzivo nawo asi test yeWawa uyu manzwira andakada kunoita waida kunotesta like tea. Ikunzi waita takakutapira wangooneka kunotapira so saka una kupindirana nehwangu hwanga ndikumwe. Alright. Saka pakutenga apa munhu akanga atoya kana kuti ne 6 pack yake yeWawa here kana kuti aitombonotengawo pakaunda achikupaiwo futi so aiwa akangobata ikako kawawa kake ikako ndokainga angori nako zvokuti kunotenga kwake nekudii ndaisamuona kuti azoenda kukaunda nekudii asi ndaingoona ane kawawa kake ikako. Asi waitotonhora mushe wangooneka ini pandakatesa hangu ndichimwangu wangooneka kupisa. Alright. Asi wanga wakunopera.
but ndinoda kubvunzawo kuti makamboita physical contact kana yekumbomhoresana kana zvekuti muri padhuze naye makatombohoresana naye? Pandakatanga tichitaura nyaya nekudidi iye semunhu andiziva inini semunhu amuziva, chandakaita chete takangoita zvesambu. But makatofira kuti magumana zvongoti ndeipi nesambu. But imi pachezvenyu makatonzwa kuti sho magumana nechipi? Ndakafira kuti ndatorowana sambu nemunhu. Right, takatanga kunwa hwahwa paya, tapedza kunwa hwahwa iye inini semunhu anga adokerwa ndiri imomo akanditi Sawira mangwana tizobatana pakuenda kumba. Mapedza kumanguva ya? Kwaunga utori usiku kuma 11 ikoko. Banditi kana iwe wakuzoenda Sawira mangwana usandisiye tigobatana pakuenda kumba. Pandati alright pakanaka. Saka iye akazondibvunza kuti mazuva uri kugarepi. Ndokubva ndamutsanangurira kuti mazuva ndiri kugara kwaMabhauwa, ndiri kwaSeke ndokwandiri. But kwaMabhauwa kwaSeke uri kugara papi? Ndokubva ndamutsanangurira pamba pedu. Iye ndokubva atoti pamba penyu ndopaziva. Ndikati unopaziva sei? Ndokubva toti pamba penyu handi sezvapangori akutsanangura kuti pamba penyu hapasipo pane green roof here. Pasaidi nepaimba papa nechigayo chakabviswa musuno waro. Muri muzasi musaidi murwizi. Kati hongu pateni pedu ndipapo chaipo. Exactly chakatobviswa. Ndati zvishuwa zvauri kutaura ndipapo pamba pedu chaipo. Saka iwe uri kugarepi? Iye ndobva nditsanangura kuti inini ndiri kushanda madhafu. Ndomandiri ndiri mupurazi. Ipurazi riri kuno kwaSeke. Ndiri kushanda madhafu. Ndomandiri kushanda. Kati zvikanzi ndotopfuura nepamba penyu rodhi riri kuseri kwedzimba dzenyu kwakwe ndo yatotoshandisa. Ndonotenga chikafu paMabhauwa panowa panapa. Ndopatotoya zotenga chikafu. Ndati kubatai muromo. Zita rake makambodibvunzwa here kuti anonzani? Ndakatanga kundibvunza zita rangu inini. Andibvunza zita rangu inini, ndakamutsanangurira zita rangu. Ipapo akapavhara-vhara. Hamuna kuzowana mukana wekumubvunza? Aiwa, handina kuzombowana mukana wekumubvunza. Ipapa chii chakaitika? Alright, tinonyatsonzwisisa kuti akubvunzai zita renyu imini. Chii chakaitika? Tinonyatsoongorora kuti munhu zvinhu zviri unusual zvaaiita akubvunzai zita renyu. I know very well mupfungwa dzenyu maitoti ndinoda mubvunzo rake, but chiitiko chamukati chiri unusual chaakaita iye chekuti anga asingadi kutaura zita rake chingava chipi? Zvaakaita ndizvipi zvokuti avhare imini kutaurira zita renyu? Akatongotanga kutaurawo dzimwe nyaya dzisinei nechekuita neizvozvo after ndamuudza zita rangu. Zvekukasira sezvekuti kutanga kutongotaurawo dzimwewo nyaya dzaakatanga kuita. Saka inini ndakazomukumbira namba dzefoni ndikati iwe saka kana iwe uri kugara kupurazi uku ndipo namba dzako dzefoni. Ndakambopinda kupurazi ikoko, ndakambokuuya ende padhuze nepamba pedu ndipo namba dzako dzefoni ndigouya kupurazi ikoko. Saka ndoda kuti ndigozokubata. Iye ndokubva TF haana foni. Ndozvaakanditsanangura. Akati haana foni. But anouya kumba kwedu. Akati anouya achinditsvaga kumba kwedu. Saka muchitarisa age yemunhu angava munhu ane makore mangani ende uye chimiro chake chakamira sei? Zvekuma 20. Anga ari munhu anga ari murefu, ane rasta mumusoro, then ane handokoti mutema because wanga uri usiku nyatsocherechedzi zvokuti mutsvuku nekudidi lazima ngatiri mune mayo nemadhisko. Ari mutema ane rasta raanga naro. Zvadaro zvadaro akatanga kuita zvake, indichiita zvangu. Takazosiyana mabhawa. Iye bva ndamusiya, bva ndachinja bhawa, bva ndaenda kune rimwe bhawa. Ndakatanga kutandarawo nemunhu wanga ndinaye, tichitandarawo kwete iyi munhuwo wandakazombosanganawo nayewo imomo, takungotandarawo tichitaura nyaya nekudii. Saka iye akazonditsvaga ndokubva auya kupi kwanga ndiri. Ndokubva anditi Sawira, ndafunga tiende kumba. Ndati this time papa kwakwa kuma12, but this time tokwanisa kuenda kumba here. Tinomawana here matransport. Akati iye pane paanoziva panowanika matransport. Ndati alright, hapana chakaenda. Ngatiite sei? Ngatiendei.
but alright handi ipapo ende panguva iyoyo ainge achiti mabhawa ese andapinda ndaimuona bcause pane takatora time ndiri mukati imomo mandaiyo ndiri handiti iye aiita semunhu aiona tv akadaiwo maoko akagara akaita se but taimbosanganidzana maziso ozongomushayiwa ndofunga anenge like semunhu anenge achinja bhawa kana takuita madhiri ake saka paakazodzoka achitisahwira takuda kuti tichiende kumba andati alright hapana chakaipa ngatiti se ngatiende kumba sezvo uri kuti unoziva une paunoziva pari kuwanika matransport andati ngatiendei pano pacho pari kuwanika matransport kwacho izvo takafamba kubva kudombotombo bva tanopinda mutauni panga achiti panowanika matransport bva tashaya pasina kana transport wani. Alright, saka muchibuda mubhawa hapana here zvimwe zvakaitika zvekuti makati but maitira kuita munhu hapana here zvimwe zvakaitika zvamunoti but maitira kuita munhu atonga asiri munhu ari normal chichiitika hapana here zvaakaita zvamunokwanisa kurangarira? Zvepanguva iyoyo hangu kuti ndifunge kuti pane zvaakaita zvisiri zvaaitobhihevha semunhu chaichai because takubuda mbava takatanga pakutangisisa takubuda mbava takuuya kumba akaona pane paive nemusikana anga akamira ari musaidi memabuilding ipapo akatonditi chimbodzokera ndozoya ndokutora chimbodzokera kubhawa ndozoya ndokutora iye ndokubva atora munhu uya abva pinda nemunhu waya vari 2 zveshuwa akanipedza zvaakaita zvacho ndokubva azoya achinditora aya achinditora pacho ndopatakazotanga kuenda bva tanotsvaga malifti panga ataura pacho bva tashaya lift ndobva tati ngatidzikei kuCharlesdale garage bva tadzika kuCharlesdale garage tasvika kuCharlesdale garage kwakuya takasvika pane pane polisi ipapo yaimisa matraki bva tamira ipapo bva tatanga kumisa motikari hapana motikari yaimira iye ndokubva nditi panapa panofambika netsoka handitiende netsoka ndombokubatai muromo udaunzwa pame muri mubhawa pamaitaura nyaya toziva kuti mubhawa munogona kutaura nyaya nyaya dzamaitaura muchiri kurangarira here kuti ndezvipi iye aiti kunyanya mashoko aitaura iye muchiri kurangarira here zvaaitaura zvese toda kungoti mhuri yeZimbabwe ikateerera panguva ine izvinzwa kuti zvaitaura ndezvipi? Pazvinhu zvaitaura zvaingewo zvingori zvimwe zviya zvekungoti tichingokurukura senyaya zvekukurukura senyaya nekungoona kuti wazoonawo sei zviri kuitwa sei ona kuti nditi pane chakandiudza chaicho chisvini kuti hapana chakandiudza kana kuti like message hapana chakandiudza. Right, tasvika tapaipe takumisa malift hakuna motikari yakamira then ndokubva iye ndokubva achinja abva ati panapa ndinombofamba netsoka zviri nani tifambe netsoka pane kuisa mari ndinotombofamba netsoka pese pandouya ndofamba netsoka ndouya ndichidzokera netsoka patati hapana chakaipa handi tifambe netsoka kwacho zvishwa takatanga kufamba netsoka asi mari tatinayo inini ndandinayo pachangu ini ndaitore mari muhomwe takatanga kufamba netsoka kudzamara tichingotanga kubuda mumarondera tichangoti bude marondera dzimba dzaive nemalights tichingopedza kubuda imomo akabva atanga kunditi ngatimhanyei zvikanzi ngatimhanyei then ipapo akatanga kundibvunza time dzangu aya zvikanzi ngatimhanyei takatanga kumhanya joga kudzamara tasvika kuGlasslands ndokubva ati pane tara yekutanga pane njanji uchibva marondera pane njanji yakakrosa pepe uchitanga kubuda marondera ndokubva tiye ngatichinjei road ndine road yandoziva kudimburira tara inorwadza patati alright iye achibva atongotiti ngatipinde neroad achibva andiratidza tichingobuda panjanji paipe bva andiratidza road ndokubva atanga kumhanya iye ndianga akatungamira ine bva ndatanga kutevera tichijoga paipe ipapo rarasango manje kusina kana dzimba kana saini yekuti even motikari dzatasiya mutara unodzinzwa taisatombodzинzwa kana kawandi kwakusisina kwakutanga kujoga paipe kumhanya saka aiti pese patangomhanya pese paanondimirira nekuti iye aimhanya ari kumberi kwangu ende munhu uya wekuti kujoga kwake ndaiona sekuti tikujoga zvakaenzerana ende ini ndaida kuzama zvokuti tifambidzane but ndaitoona kuti munhu majogero ari kuita ake
ari kundikurira, ari kujoga zvakanyanyisa. Makatombotsva kuwedzera speed kuti mubate. Ndaitoedza zvakanyanyisa kuti ndikwanisa kumuke muchimbata. Ndaitoedza zvakanyanyisa kuti ndike ndichimubata tifambidzane. But ndaizama zvairamba iye aingoramba ari kumberi kwangu kuita semunhu ajaira zvekumhanya zvezvi. Saka aiti akamhanya ondimirira, akaona kuti ndanyanyosara ndaneta, obva andimirira because pane pamwe pekuti ndaitombomusiya achienda kuti ngaaende zvake. Ndanetsa kuti ngaaende zvake nekuti ndakazombomubvunza ndikati saka rodhi yatiri ino inonotiburisa kupi? Ndokubva ngoti rodhi iyo yatiri ino iyi ane shona yaakadhaura haana kutsanangura kuti inongorowa straight ka1. Aiyo handichazivi slang yaakarowa ipapa. But akangoti rodhi inongobudisa straight tichasvikobudikira kumukuti. But tichasvikobudikira. Mandati alright. Saka inini ndaingotera ndichita sei ndichimhanya. Ipapo ndandambomusiya kuti amboenda. Ndaneta ndikati bhira hangu ndimbofamba ndongotera. Iye ndokubva andimirira. Saka ingoti pese pana mhanya. Akaona ndaneta aindimirira obva andibvunza time dzangwai. Pese pana mhanya. Akaona kuti ndasara obva amira. Bosi hatisasatauri. Ndopaibva aona nguva yekuti aindibvunza kuti ingwai ndochinhu chete chaaindibvunza. Aindibvunza dzangwai. Bosi akanga ati toda kubata exactly 5 o'clock. Ndoda kumhanyira kubasa, ndokushanda kubrazi. Saka ndasvikonanga kubasa. Saka ndoda kubata 5 o'clock. Ndichibva ndamubvunza kuti munotanga basa nenguwai? But na half 5. Ndozvaakataura. Saka takamhanya, tichimhanya kudzamara tasvika tiri musango imomo aitonditaurira kuti panapa tapa igwa. Tiri musango. Ndokubva anditsanangurizve kuti panapa takunosvika pa watershed. Tichibva tatosvika zveshuwa pa watershed bva ndatoona kuti watershed. Ndokubva atanga kumhanya. Pane zita rimwe raakataura riri pamukute kuti takufanira kunosvika pamukute. Baba angandibvunza time dzakuma 3. Zvikanzi tikufanira kunosvika pamukute. Pakati alright. Takamhanya. Patanobudikira patara inobva pamukute ichidzika kudai. Tabudikira ipapo. Ini ndokubva ndamuudza kuti bhozi yotara iyo ndo inosisa kubva. Pandati iye semunhu anga ari kumberi kwangu ndakamuti toonana. Inini ndakudzika nepanapa ndo rodhi inonisisa kuumba. Yes, ndakafunga kuti munhu ari kumhanyira kubasa kwake ni rodhi yaari kuenda nayo. Saka iye angofungawo pamwe wame. Ndokubva ndavatongoti toonana. Iye akatofunzwa. Akabva amira. Ndokubva ati aiwa usaende neikoko. Handeti tiende nerodhi ndo inokasika kukusvitsa. Because inini ndoda nokusvitsira pamba penyu. Ndopa ndoda nokusira. Pamba penyu ndopaziva. Ndobva ndaidzokera kubasa. Rodhi yemusango munomu ndoziva kuti hauzoizivi. Saka ndoda nokusira padhuze nepamba penyu. Patati alright. Zveshuwa takatanga kumhanya timomo musango. Tabuda mbatara iyoyo. Saka pane zimunda rakarimwa patakazosvika ipapo akandibvunza time vanati 5 o'clock dzakwana. Aona kuti 5 o'clock dzakwana. Ndokubva tasvika pamunda paya pazimunda rakarimwa netractor. Saka tasvika pane zimunda rakarimwa netractor paya. Ipapo akatanga kusprinta, kumhanya zvakanyanyisa. Akanga akumhanya zvakanyanyisisa ipapo. Saka inini sokuti ndiri munhu mupfupika. Saka munhu muya makarimwa muya mune zvimadhaga ndokunga zvimagreen zvazve. Saka ndakasvika pakubvisa bhutsu ndaona kuti munhu uyu ari kufamba zvekutoenda kauya. Bata bhutsu ndakatanga kutera paipe ndichimhanya. Anga siri kure apa pane ka distance kadiki kuti ndaitoona kuti munhu ari padhuze neni. Saka ndakamhanya kusvika ndava padhuze naye. Tichingopedza munda iwowo kungoti tiri kuda kubuda munda kudai so. Ini ndichingobuda munda kudai so. Iye achibudawo munda. Ndakanga ndangoona munhu apakisi. But kunze kwako kwachena. Munhu muchingopedza munda. Kutarisa kudai munhu akusisina. Vanangoona kuti munhu akuchisina. Vanatongoona kuti akuchisina munhu. Titori mumunda imomo, tichitanga kupinda mumunda imomo. Ndakatomubvunza kuti ko ichi chiri kumberi kwedu chichi. Ndozvandakamubvunza. Ndakati ko chiri kumberi kwedu chichi. Because kwakune miti yanga iri ikoko. Iye ndokubva atondiudza kuti miti iri kumberi. Tikatomhanya svika tabuda munda iye achibva atozongoshaika. Zveshuwa miti iyo ndakaona yanga iri mugamu.
ndakazongosara ndakamira ndiri ndega ipapo. Ndasara ndakamira ndiri ndega, ndakamira zve10 minutes ndakamira, ndokubva ndada kuti ndizame kufamba bhozi ndakashaya kuti munhu kuti nditi akarara akamhanya ndakumuona, kana nditi akarara papasina huswa hwekuti nditi munhu angandihwandi panhu pakadaro. Ndakatora time ndakamira ndakatarisa kumberi, ndokubva ndati ndite kakufamba ndakaona pane kachidzere kakaripo kakane like tumaguru tuchangotanga, majuru achangotangawo chidzera aya. Ndokubva ndatoziva kuti panhu pakadai unorumwa nenyoka. Ndokubva ndadzokera bva ndamira mumunda muyamo. Ndatora time ndakamira mumunda muyamo ndichitarisa munhu uya, ndichitarisa. Ndokubva ndatanga kufunga kuti right, saka panapa kumba ndofamba sei kuti ndisvike kumba. Saka ndakabva ndamira, ndokubva ndatanga kushandisa mhepo ndikati ndikaramba ndakananga straight ndinonosvika kumba. Apa aim yangu yanga yekuti ndiri kufanira kunobata karwizi kari muzasi mekumba. Ndikasvika kukarwizi ikoko kana kuti ndikawana dzimba dziri pacho ndobvunza. Zveshuwa ndakangorowa straight ndiri buda musango imomo manga ndiri imomo, kusvika ndawana munhu anga ari mumunda aitema chibage, bva ndaenda manga ari, bva ndamutsanangurira nyaya yangu yaiitika. Munhu iyaya ndokubva atondidirecta kuti unofamba so, saka ufanira vandidirecta kuti ufanira kurowa straight nechirodhi ichocho chawabva nacho kumusoro nacho, ramba unacho chirodhi ichocho, wozonotsvaga dzimwe dzimba dziri kumberi. Bhozi ndakanga ndamuti ndiri kuda kuenda kwamabhawa kumashops, but iye akatitsanangurira kuti kwauri kunoku nekwamabhawa kwari kuenda uri kure. Saka ndakaramba ndiri straight right. Ndingori straight kudaro ndakawana munhu anga ari mumunda aitema chibage, ndabva ndaenda paanga ari, bva ndamutsanangurira nyaya yangu. Ndapedza kumutsanangurira nyaya yangu, munhu uya ndiye akazondidirecta road kuti ramba ungori straight. Saka paipe ndakaramba ndiri straight, ndakazoona nzvimbo yandakazosvika. Pane imwe nzvimbo yataizongoenda tichimbonotsvaga zviwanikwa tiri ikoko, ndokwa ndakazonoziva ndaikoko. Ndokutanga kufona plus makumbo angu anga akurema manje, makumbo ndo anga akurema. Kubvunzawo kuti sezvo because kana ndakatarisa from Marondera kusvika pamabhawa pana about 23.5 kilometers. Saka ndikuda kuziva kuti ni distance yamakamhanya izvi tsoka dzehe dzakamira sei, nemusanzu kurwadziwa here kana kuchiche chakunyatsoitika pamuri? Patsoka even pandakabvisa bhutsu ndiri mumunda, pandakamushayiwa ndakabata bhutsu, pandakada kuti nditange kufamba ndainzwa patsoka pachipisa. Then pahuro apa ndainzwa kuruma zvokuti even ndaida kuzama kuti kana kuti mate zvezve aisatokwanisika kudhonzeka. Ndozvimwe zvinhu zvaiitika izvozvo. Then makumbo angu aya kurisumudza kudai risingasumudzi raiita zviye zvokurema, saka ndaita rekuzvuwa zvezvo. Even pataimhanya pacho ndichimhanya pane pandakatombofonera vanhu vekumba kuti ndiri kuuya, asi ndiri kuuya ndichimhanya. Ndine munhu wandinaye tiri kubva kumarondera tafamba netsoka. Ndiye akatotanga kutoseka kuti iwe zvinhu zvakadaro zvakamboitika kupi izvozvo, hakuna zvinhu zvakadaro. Zvakatanga kutaura akati hakuna zvinhu zvakambodaro zvakamboitika, zvototi vanhu ivavo vaisatondibhilivha, bhozi akatozonduka vaisatobhilivha kuti ndiri kuuya netsoka. Ende panguva iyoyo even pandakazongomushayiwa pacho ndakabva ndafona ndikati munhu uya wandambofona ndichiti ndinaye uya handichamuona. But ndoda kuti ndibvunzwe ipapo kuti pamakashaya munhu uyu, sezvo iye aimbokumirirai pamaisara kumashure, pamakamushaya ipapo makafungei mupfungwa dzenyu kuti munhu yanga achimbonimirira uyu, asi apa abva anditiza zvose, makafungei? Hapana here dzimwe pfungwa dzakati dzimbouya kuti saka uyu munhu mumusha here? Ipapo pandakamushaya ipapo ipapo ndakapererwa, ndakatoita zviye zvokupererwa kuti zvoti ndega ndakatombotaura ndega kuti ndandine munhu here, ende zvinhu zvaitika here, ndiri kuona here. Zvoti ipapo ndakambowanika pfungwa kuti kasi ndakudhomoka brain kuti ndodzarasika. Kuti ndakabva ndakaramba ndakamira paipai ndichitarisa munhu maaita panhu paanga arapa papinda nambo apa angodisappear, anga hwande papa, hapana panohwandika. Saka inini ndo pandakatongofunga kuti rega ndingorowe straight chete ndinosvika kumba.
ende ipapo ndakanga ndatoona kuti ndandisitori ndega ndine munhu wandiperekedza. Ndozvandakaongowa nepfungwa chiti kuti sapanapa ndine munhu andiperekedza. Saka nyaya yenyu inotyisa. Saka ndoda kunzwa kuti pamakabva pamunda apa pane muri mushure mekunge mapesana nemunhu uyu, chamakatanga kuita chii sezvo makanga makudhuze nekumba, danho ramakatora nderipi? Ipapo ndakangotanga kufunga kuti ndakatanga kungoshandisa mepo. Ndakatanga kushandisa kuti ndikashanda nemepo yakadai ndichanobudira kurwizi, ndikasvika kurwizi kana kuti either ndichawana dzimba sezvo ndambotaura. Saka ndichabvunza mudzimba, ndikapinda murwizi ndakutanga kukwidza nekarwizi because ndoziva kuti kanoita zvekudzika. Ini ndoenda kushandisa mepo yekungokwidza ndichitedza karwizi ikako, ndozvandaida kuita. Saka ndipo pandakazoona akandidirector kuti ukafamba wakadai wozonobvunzawo kudzimba dzekuzasi ikoko. Alright. Saka exactly ipapo ndakafamba nestraight ndokubva ndatozoona kuti inga imwe nzvimbo yandatowa ndotomboisvika. Ndipo ndakazofonera vanhu vekumba kuti tisangane murodhi. Then tasangana murodhi. Apa dzidza kumanguva yapo pamakafonera vanhu vekumba? Dzadza past 5 makuseni. Asi kumba ndakazosvika zvoma 6. Alright. Saka akauya kuzokutorai, in fact wamakafonera vakazouya kuzokutorai ndanani? Okay, papa namadam, dzimai wangu nehanzvadzi yangu. Okay. Ndo vanhu vakazouya vachinditambira murodhi, ende ndakatovaudza kuti vandiigire mvura yekunwa, ndo yandainyanyodwa kuda stereki. Then ndokubva tasangana akandipa mvura ndapedza kunwa, ndakatanga kutongofambawo zvishoma nezvishoma kusvika tanobata kumba. Alright. Masvika kumba chii chakaitika? Makaita usiku sei? Makasvikoita sei? Makasvorara here kana kuti hope dzakatoramba kubata nekurangarira zvaitika zviya? Ipapo ndakatosvika nekurara. Ndakatosvika nekutomborara cheko plus makumbo angasatobhode kana kuti omboti ndigare kana kuti ndifambe kana kuti ndiite sei. Saka ipapo ndakasvika nekutomborara cheko. Saka toda kunyazoziva muri yeZimbabwe yakatarisa panguva ineyi, ida kuziva kuti muri kufila sei emotionally, zvino here zvekuti makatongokanganwa zvakaitika zvakapera kana kuti pfungwa dzenyu dziri kuita sei parizvi tichitarisa? Inini hangu kuti nditi ndine zvandikufila zvakanyanyoipisisa sereko kuti ndiri kuvhunduka kana ndinotya kana ndine zvandorota, handina kana chandinombowana kana 1, ende hapana kana zvekumboitika kana ka 1. Kolese mundangariro zvine here zvekuti hapana kana chamuri kufunga tisangana nezvamakasangana nazvo zvinotyisa? Hapana here toziva ndangariro dzinongoramba dzichiuya hadzo? Pane zvamuri kugara muchifunga here kuti asi paipe tichimbazvisira saka munhu iyoya nekumhanya kwakazoita? Hapana here zvamuri kufunga zvakaita kudaro? Izvo zvinhu zvakatoita izvozvo hazvibudiba izvo, because ipapo ndotogara ndichitombofunga zvoti even ndiri ndega kana vanhu vari kumba ndotombovabvunza kuti iwe urikuziva here kuti munhu uyu ndakatomhanya naye taitotaura nyaya, takatoonana zvakanaka, akatombondipa doro rake ndikamuramba. Ipapo ndinotombopafunga kuti saka munhu uyu chii chakazoitika, kuti ndini here ndakazotadza kuona kuti akamhanya zvakanyanyisa here zvokuti ndakatadza kumuona, kana kuti munhu uyu akarara pasi here patipa pasina uswa. Saka izvozvo ndinotombozvifunga kuti saka pamakapesana naye pasina kana uswa, patori paopen ground pani papangoneti uswa kuti diki tuchangokura zvekuti haisi nzvimbo yamukatarisire kuti munhu angatadze kuoneka nekureba kunoita munhu? Ipapo haisitombori nzvimbo yekuti ndetofanira kutomuona kuti uya unditiza uya uko plus angasiri kure neni, angari padyo neni. Saka ndoda kuzivawo kuti kumba mune sangano ramunobata naro here kana ingava chechi yekuti makazombofambawo here kuda kunzwisisa kuti alright zvishua munhu wandakasangana nayo nezvinhu zvaaita zviri unusual? Hapana here kufamba kwamakamuzomboitawo kubva paitika chiitika? Aiwa, hapana pandakambofamba because kufamba handina chandiri kutya kana kuvhunduka hangu, because dai kuri kunzi munhu aive pakuda kundikwadza kana kuti aisandida kana kuti ada ndiuraya, aindiuraya zvakanakisisa nemunhu mataifamba zvakatonakisisa, because kana musha kana kuti
kuda kungondikanganisa panguva iyoyo, aindikanganisa zvakanyanyisisa. Saka handina kuzonyanyoda kuvhunduka stereki because hongu ndakazongonovhunduka pakungoshaika wakaita chete. Saka tingati ndochinhu chanyatsokuratidzai kuti munhu uyu akanga asiri munhu. Ichocho ndo chakandiratidza kuti nepaya pekuti maitya kumhanya muchiwedzera speed ndaisakwanisa kumbata musingakwanisi kumbata ipapo ndaisakwanisa kufambidzana. Ainge speed yake. Saka mungati kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva iri kuona panguva ino kuti kune vamwe vasingatombobhilieve kuti kune chinhu chinonzi chipoko vari kokunzoko. Mashoko enyu amungavaudze as far as nyaya dzezvipoko zvisikudzeni, mungavataurire kuti kune vamwe vanotori nenharo vanototi hakuna zvinhu zvakadaro. Ndotongoudza mhuri yeZimbabwe kuti chinhu chinonzi chipoko chiriko ende chitoriko riwo. Handizive pamwe zvimwe zvine zviri pakuda kurwisa kana kuti pakukanganisa, asi inini hangu handina hangu akandikanganisa kana kundirwisa. Handina hangu nekuti ndine mumwe mandisina hangu kuzongotaura zvangu nekuti semupi toda kuti mhuri yeZimbabwe yateerera pakuelera itochatsokuziya bhozi muri kuona kune vasingatendi vayo kuti kune zvipoko. Kune vamwe vanototi munhu afa arova. inini hangu ndinedere mhuri yeZimbabwe ariko muriko imimi munototi afa arova imi but tiri kuona right yakasangana nechipoko muri kuzviona. Saka toda kuti apene ngurire mhuri yeZimbabwe inyatsoziya kuti aiwa no zvinhu zviriko. Ndine mumwe hangu mandinozongobhilivha ipapo pandakazenge ndakungofungawo hangu ndamushayiwa. Ipapo ndakanga ndakungofunga kuti I think saka kuti pamwe munhu uyu anogona kunge aive ari pakuda kuita kuda kundichengetedza. Saka that's why even muroad macho asina kundikanganisa nekuti kumashure ukoko kubva kacho kune hondo yakamboda kuitika asi yanga isinei neni zvangu inawo yemunhuwo friend yangu. Chii chakaitika kubvawo? Inyaya yekuti ndaiva nefriend yanga ndingori nayo, saka friend yakanoteerwawo nemunhu wayo akanodawo kunoita majelasi. Saka munhu iye akanotanga kurasa hwahwa pasi wanga hwakabatwa nemunhu uya wanga ndambonotandara naye uya. Hwahwa hwanga akabata hwakaraswa pasi wese. Saka aiwe nepfungwa yekuda kuti inini ndirwadziwe. Ndofunga ndouya ndosvota sei. Asi inini handa kuita pfungwa yakadaro yekuti ndinoda ngekurwisana nekuti ende panguva iyoyo ndakanga ndakatomira nemunhu iyeye ndiyo wandakatanga kuudza kuti urumboona here zviri kuitika. Abva ataura kuti zvese ndiri kuzviona. Munhu uyu ari kurasira uyu hwahwa munhu wanga unaye. Ndati hongu ndizvozvo. Ndokubva ati zvehondo hazvina basa, siyana nazvo, zviignore. Ende chibva wasiyana nemunhu iyeye. Alright. Saka ndakatozoona kuti otherwise dai ndakaramba ndine munhu uyu pamwe payo zvaigona kuzonosvika pamwe. Saka totiti munhu waitokuprotectai because kana muchitaura imimi muchiti akatokurambidzai kuti munhu wamaimatingara doro shamwari yenyewe yakatoti aiwa siyana nazvo, which means aitokuprotectai kuziva munhu akadhakwa neviolence yekutoti warasa hwawa ndatenga chichichi. Izvozvo ndo zvinhu zvandikubhilivha chete. Zvinhu zvandikubhilivha chete kuti uyu munhu because chinonetsa chokuti kosei kana kuri kunze anga asiri pakuda hake kuda kundiprotecta ndisvike kumba, kosei akazofamba kubva neni uko sango rese iri atadza kundikwadza kana kundiitira something kana kundichinjira kana kungoti hora ndiri pakati pesango ungoita zviro zvongoputika zvongoti ongorowa pasi ndosara ndirimo. Ndakazongonomushaya hangu but 5 dzadzacha kwakwaidza. Saka which means munhu uyu takatarisa ndaongorora mutsvakidzo kubva pamatanga kutaura ndakateerera zvinoreva izvo kuti munhu anga asingadi kuchenerwa nekunze kwavo. Izvozvo ndo zvandakatoona because iye plus akanditaurira kuti rodhi yacho yaitaura kuti paada kundisira ndotopasiva. Iye akanga ataura kuti ndoda kunokusira paP40 pane panomboiswa P40 ndopanda kusira ndopaziva. But chakazoitika ndechekuti akanga arasisa purazi rakataura harisiriro purazi randoona P40.
Saka ipapa mhene kuti ndakazotadzawo futi kuita memory yekuti ndimubvunze kuti iwe purazi rakutaura iwe riri kumashure kauku waifanira kusara kumashure ravakutaura iri hasiriro. Alright, tomboti nhasi maenda kubhawa ramainwira iro riya rikumaronde ramatirionza nezvebhawa racho tutani riri paka tichakuradzei dombotombo muri kuzviona. Tomboti moenda mubhawa riya mubva mamuona, toda kuti muudze mhuri yeZimbabwe kuti mungaite sei, mungamuaproach here muchiti popai wakazofamba sei, munganyatsokuita sei chaizvo tana chokwadi chekuti kapoona hatira kumira toda time nekuti kana ndiite nyaya naye bozi pamwe unotanga kuti unomutanga pamwe ipapo hauzive zvaanenge akatokugaira wobva vanoti hanzi akambondichengetedza paipai manheru saka ndikufanira kufamba naye futi unoona ungourayiwa. Saka apa haichakwanisi kuita saizvozvi kana ndikamuona handina nguva yenyaya naye chandingakwanisa kuda tanga kutongoita ndichikuda kunyatsozwa kuti munheru uyu ari kunyatsozvifambisa sei kana kutsvagwa wamwani kuti amumise ndine vamwe kuti agone kumira timbotaura tiri pamwe chete takawandisa kuti ndinyatsoona kuti zvishuwa munhu ende haana nguva yekufamba naye nyangwe tikanyatsoona kuti munhu hazvishamisa iko kumarondera kwatiri kutaurawo. Kune vamwe vakatombosangana naye zvekuti kuri kunzi tatoenda kumarondera kutaura kuno maybe vanoti takatomboonawo futi munhu akadai so zvinhu zvinoshamisa izvo. Bozi paakatondimisa akatotora musikana wake akatotora munhu wake achibva atoenda bwatonoita zvavakanoita. Inini ndokubva ndiudza bhawa rekuti ndinomirira vanhanomirira ndiri munhu akatopedza kutoita zvaaita ndokubva azoti weye achinditora imomo. Ati mushure mezvo zvaakanga akuita zvachona zvinotoratidza kuti munhu asisirimo. Saka which means vamwe vanhu vatinoona mabhawa aya vanenge vasiri vanhu. Ipapo apa ndoti pabhiliva vamwe vanenge vasiri vanhu. Saka alright, toda kunzwa pamuri ine kuti muchazvipamhidza here zvekuti munogona kusvika pabhawa na9 PM mozobuda na12 muchazvidzokorodza here ende munoudzawo futi zvimwe zvidhakwa kuti chii kunzoka. Mistake yandakatoita handitoitawo futi zvinhu zvakaita sekudaro izvozvo. Kana kuri kutondokerwa ndingatondokerwa ndiri kumwe kunhu but kwete kudombotombo because handizive pamwe nditongori bhawa raatopota achinonwira satoona kuzongosangana pakati peusiku futi ipapo manje hazviiti ende hauzive kuti pamwe panogona kunge pane zvaanokuita kakuti ungoita brain dzimwe ziyadzi zvekuti wobva atedzera zvaanenge achida kuita. But tinoziva chidhakwa usually munhu ane nharo nyangwe kanhu kadikika anototi handisi kuda. Saka apa paaitaura kuti handi kumalifts dzese hapana sezvo imi makanga akualright sezvo akanga akuzive kudhara kuti unogara pakati chichichi achitaura alright handizvo. Saka mava matoti no ndatowanawo mumwe wangu ndaitoti zvechokwadi munhu ada kuti tifambidzane ende tiri kunhu kumwe chete because ukaona munhu achizwa zvepamba penyu pese ashoma vanoziva. Yes, ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kunzi chinhu chinonzi a ghost chipoko chiriko. Yes, some of the Christians don't even believe kuti there's something like that can exist. Urikuzona, but tinowanzokurudzirawo nemaresearches atinoitawo as majournalist. Ndoda kuti muende paYouTube penyu monyora kuti Ruhwa Ghost. Ndoda kuti muone video ramuchaona. Yes, of course ndichagona kukuisirai at the end of this video clip. Mozvionera hatisi kuti tiri kuargue kuti vanhu vasingabhelieve kuti maghosti haako tichivamanikidzwa kuti no, ndoda kuti muzvionere mega ende dzimwe dzingori hadzo nharo but chokwadi chinenge tichiziva kuti no, zvinhu izvi zviriko. But I would love you to subscribe, more like to this channel, more share this video as well kuti rikwanise kuonekwa nevanhu vakati wandei handitika. So in short ndingangoti there's what you call a ghost chipoko chiriko mhuri yeZimbabwe. Chiuyawo mucomment section mupawo pfungwa dzenyu kuti zviriko here kana kuti hazviko. Sarudzo ndiyenyu, but subscribe please, I beg you to subscribe. So ciao, see you next time. Alright, boom. Inde foni inobuda manje kuita masikati chaizvo muzvona kumoto wese uri kubve foni iri kukanda moto kudai
mukadzi azoita sei mukadzi ndani azoita sei Sono confusi.